Amai mabatwa nemhosva nedare rino kurara nemurume asati ari wenyu munofanirwa kuripa mbudzi dzinokwana kuita ngani nhatu. Mbudzi idzodzo ngadzienderane nemari inokwana kuita 25 dollars 25 dollars. Sainai amai. Amai Musaita chihure chakaipa kudaro kuti murume waenda, mirai, murume waenda kundokubatsirai, imi mosara kuno modyisa munda wose. Hazvina kunaka. Munofanirwa kusiyana netsika dzakadaro. Eh, Amos Dzomba vanosungisa vaAbraham Musokeri vachiti ndoda undiripe wakarara nemukadzi wangu asi vese hapana kana abvisa kana senti. Ko mari Eh, mukadzi wacho ari kupi? Aripo. Panapa. Ngaambobuda. Mari dzedare dziri kudiwa. Vadhara munoite kupikisa here kana kuti hamuna? Saka mune zvokupikisa here kana kuti zvokupikisa hapana zvana makafoseredzwa? Asi kwasabhuku makafoseredzwa mukabvuma zvenyu? Vakapinda vavengi mukati. Vakapinda chi? Vavengi. Vavengi mukati. Ivo hauna here kurara nemukadzi wemunhu? Vavengi ndivapi manje vari kutaura? Vari pari kuti kabhuru wangu vatsiituita kuti wakavata naye. Saka hausi kuibvuma mhosva? Ari kuiramba. Wati hanzi uyu utotipwa nevamwe vanhu. Hayi nhema dzake handisi kutipwa nemumwe munhu. Ini ndiri kubasa kwandanga ndiri ndakafonerwa zvikanzi tabata mudzimai wako ane chikomba ndokubva ndati zvine chirega ndikwire mota ndokubva ndakwira mota eh, ndokubva ndasvika kuno hangu kumba ndobva ndaona mudzimai ari paplus ndobva ndagara pasi nemukadzi ndobva ndati aiyo anhasi ndafambira munyama zvisingaiti tasvika paganye ndapotsa ndafa nemota mota kutunga nenge mombe zvikanzi hoo aiwa ndozvazvinoita Ndati hamukadzi eh, pane nhau yandakanzwa panapa kuti iwo wakadii eh, wakavata nemukadzi nemurume naAbhuramu mumba umu. Mukadzi akada kumboramba hake zvishomanene ndikati ako zvino ndingakurovere chii zvinongowanikwa imhepo dzinotenderera ndichida kutsvaga pane chii pane nyaya yangu ndikubva ati hayi chokwadi zvakadii hazvo zvakaitika ndati ayo zvisinei ngatigare tose tichiona mamiriro achaita nyaya yacho kuti tingaifambise sei tingaifambise sei kudzamara ayo ichifamba saizvozvo kudai saka chaangarambe haka hapana chaangamborambe. Mukadzi wacho ngauye. Anzani? Anzi Precious. Precious, uye. Precious. Not ndinopfuura kutaura chokwadi ndazvimomba achireva naMwari ndichataura zvechokwadi. Muri kudziserwa kukura kuti zvakurevei? Zita ndiyani? Mambo venyu? Mekangani musirara mese? Kutaurisa. Taurisai. Makabatwa. Makabatwa nani? Vaiva vaziva chii? Saka kuti ivo ndovaida kuuya mumba. Vaya vaziva chii? Urikuzwa kuti uyo ari kuti iwe uri boyfriend yangu kana iwe uri kuita nazvo dare rakakuteerera mubvunzo kuti uri pano kuti uri boyfriend yangu. Ayo, yes. Mutaurisai volume ngaikwire. Bvunza tiwe. Kuti boyfriend vataona vapi? Pai. Ririni. Why? Iwe bvunza mubvunzo unoita kuti iwe unyatsokuva kuti handina zvandakaita. Iwe bvunza mubvunzo unokurumidza kuti Hayi, zvanotaura mai ndingandisi kuti nena kubata nini. Makadanana sei? Chii wakakuvambai sei? Ndambovaramba vakadzoka kuti vakandinyengera ndikazovada. Pamba pakari. Iwe kana uchiti akakuda iye achiramba unga ungape umbowo gupi ipapo? Murozviwa. Mungape umbowo gupi hwekuti uyo ari kuramba hake but kuda kupuruvhira kuti shuwa takadanana. Dare roda kuziva kuti chamuri kutaura ichokwadi. Saka ndopati kutaura kuti iye ari kuramba mungacha mungate kuti abvume nacho kuti muite point yekuti mungabvume ndeipi? Makarara mese masikati? Saka hamuna kumbozwa chimiro chake? Musati munhu wakatamaza kudada. Wai takadanana tikarara. Akazobatwa sei? Mumba here? Chokwadi here? Ngavasimuke Vakamubata ndivanani? Ngavasimuke bhudhu yavo. Variko here? Aripo. Ariyo wakabata munhu. Ariyo witness. Kunoita kuti vasauye chiyo variyo witness. Vanenge vasipo. Vasipo vanenge vari kubatirana maono ndati vachiti makumbo angu ari kurwadza. Asi hazvina chokwadi. Zvine chokwadi yakakwana. Vaidei vauya. Maziva kuti nyaya yekuti Isu tingazive sei kuti chokwadi yakakwana? Wani kwamungazive takaenda kwasabhuku. Akabvuma hake akati mumba ndakadii zvangu ndakapinda. Two paakasvika pamba vanhu vazhinji yake vakamuona, vamwe vakatomumhanyisa usiku. Saka proof iripo ndeyekuti one akabvuma kuti ndakapinda mumba. 2 pamba akasvika. Mazvinzwa zvaatanga kutaura eh. Wati kwasabhuku ndakabvuma asi ndaimanikidziri anga asingamanikidzwi iye ndo matauriro aata. Ko mukadzi futi anga ndinyepere futi. Ko mukadzi kana wakamumanikidza kuti ataure zvamu? Ah, ndina kumumanikidza. Nyaya iripo apa ndeinoti isusu tiri kutonga nyaya iyi neumbowo hwauri kupa iwe, kwete hwemaminitsi ekwasabhuku. Ipapo ndiri kupanzwa. Dai wakapiwa maminitsi ekwasabhuku kuti chirifeya zvakatongwa nasabhuku achiratidza izvi kana kuti zvauri kutaura iwe. Wataura nyaya yekuti uyu ndakamubata aine chikomba, uyu akati hongu nyaya yakatongwa kwasabhuku, but pakapinda vavengi vanofurira iwewe kuti iwe nini tipesane. Ah, nai dare ndingafurirwe kuti tipesane nekuti ndakatokwira bhazi ndikatopotsa mota ndikatopotsa ndafa paganyi paitomhanyira nhau dzacho, saka ari kutonyepa kana akati basa. But isusu sedare tinozviziva kuti kune matsotsi akadai, asi munhu wakabata iwe hauna kubata, hauna chawakaona. Munhu iyeyo akabata ndo anga achifanirwa kupa umbowo kuti chokwadi uyu munhu takamubata. Ende iwewe usaramba uchizvipedzera nguva pachinhu chawakatadzira munhu. Kana wakatadza, taura, "I'm sorry hama yangu, ndo zvakaitika." Hazvina chazvibatsira. Nekuti hazvina zvazvibatsira, uri kungobatiwa. Baba vacho vakaita mumba, ndakapinda kazi kuti ndiwate namai. Wakapinda usiti baba. Waiva wadya pane doro. Wakapinda usiti ndimani? Ha? Mavadzoka. Ko chii chasaisa kuti uzobuda? Chasaisa kuti uzobuda chii? Akazoona vanhu vamira pafoni. Unozoona vanhu vamira pa Usati wavata. Akatokudisturb. Vakudisturba. Saka vamira pamukova vakaita sei? Mawangu tiyo madhoo, ndobva ndabuda, ndobva ndatiza. Wachizeni? Wangopinda. Alright, that's fine. Uri kureva here kuti kutaura chokwadi wakadanana namai ava asi hauna kumbosangana navo? Ausangana handina. Asi mai madanana? Azomusi weyo. Dare rakubata nekutora mukadzi wemunhu. Chii chawakatarisira kubvisikwa iwewe? Ini hangu ndakatarisira kuti akandibhadharawo mari inosvika 1300 zvinogona kunyorova. Kana dziri mombe, tichienderana nemombe, chii, imombe ngani? Kana zvichienderana nemumba, anobhadhariswa mombe dzinokwanisa kuita 4 kana 5. Ha? 4 kana 5. 4 kana 5. Uri kusungigwa nedare. Une kumwe here kuchema chema kwaungaite pamberi pedare rino sati tatura mutongo kwauri? Anochema baba. Chema. Semunhu kutaura chokwadi, ndisita mombe mbiri. Vari kukumbira kuti hongu ndakaita Asati ndaita. Asi ndasati ndaita mweya, saka wangwandindiranisa ndaita wandipiro kana mbiri. Ah, mbiri changamire ndogona kunzwisisa nekuti kutopunza musha. Ndireke ndaenda kwashavira mhuri nditi mombe mbiri, wosara kutambira mudzimai wangu, saka mombe mbiri changamire hadziiti. Kugezesa kwako usinyanya mombe mbiri, saka kuti ingani? Pandiri kuti pa5, ipa 4 kana 5 changamire, kana akandipa 4 dziri nani. Ari kurira nekuti apa une mombe yamambo yaari kubvisa. Watiwo inzara. Kana wanga uriko ikowa uriko ikoko, ndaipawo maswiti. Hati ndiri kukumbirawo. Saka ah, anogona kubvisa kana nhatu. Mombe nhatu ndodzawanzi ubvise, plus one. Yawanzi ubvise nedare dzava 4. Amai mabatwa nemhosva nedare rino kurara nemurume asati ari wenyu munofanirwa kuripa mbudzi dzinokwana kuita ngani nhatu mbudzi idzodzo ngadzienderane nemari inokwana kuita 25 dollars 25 dollars sainai amai amai musaita chihure chakaipa kudaro kuti murume waenda mirai murume waenda kundokubatsirai imosara kuno modyisa munda wose hazvina kunaka munofanirwa kusiyana netsika dzakadaro tinotenda.